Ko ndaimboziva kuti nyere inopengesa kudaro. Guys, ndane 2 days chinhu ichi chiri kuripota. Ndaimboziva kuti rinofuta kudaro kana rakunzwa kuda murume. Guys, rakaita kunonzi kufuta kudai so, kuita kunge flower iye yaiswa east yofuta. Ko ndaigozivei. And you know what guys, vakadzi pamunoona vachirova vana paipai, inenge iri nyere yeye. You know guys kuti 2 days izvozvo zvinandichitira vana hasha. Zvimwe zvaindotombozvibvunza kuti pati mwana ndiri kumitira hasha atadzeiko, adiiko. So ndazombofonera mumwe musikana wangu, so mumwe friend yangu musikana, so ndikati asha ndiri kunzwa kufuta, blambi yangu yakafuta zisingaiti zvikanzi mama you know kuti inyere, it's nyere. Ndikati why are you saying so? Zvikanzi wakapedzisira kurarwa rini, wakapedzisira kukwirwa rini. Ndikati ndatone mandago ndakwirwa inenge handitori mumudhu yekukwirwa, handisi kuda kukwirwa chinhu changu, ndambochifemesa chofanira kumbozorora. Zvikanzi but inyere. Ndikati serious? So nhasi kuseni baba pano ndobva wauya kuseni, ndobva ndatovati you know kuti chinhu changu chakafuta, handisi kuziva kuti chakafuta nei. Zvikanzi wakangana kuti ndane 1 month isina kuya pano. Ndikati ndonye yacho. Zvikanzi even maziso ako ari kundiudza kuti wasuwa blambi. Ndikati like serious? Zvikanzi zvikanzi maziso ako ari so sex, ari kunaka, ari kutondinakira like that. Ndikati you serious or you are mad? Zvikanzi like serious. Guys, baba ivavo vangouya pamusoro pangu apa ndokutanga kundiromenza. Guys, ndanga ndichibuda mafluids aya evanhukadzi aya. Zvikanzi bhepa ungosiri kushereketa, ungosiri kuita musikanzwa, this sign ndeyekuti ungosiri kuwana blambi for sure, unge wakamirira inini. Ndikati serious? Zvikanzi saka chinotoripota. Zvikanzi chinoripota chinechi, dai unge waita musikanzwa panatongokubata ipapapa ranga risingatombototi zvachose. Saka the sign yekutoti kungokuguma feeling rako and you are so hot, uri kupisa. Guys, ndane boyfriend yangu uri kupisa. Ndikati serious? Zvikanzi baby washandisa mushonga here? Ndikati no, handambabvira ndashandisa mushonga ende kuri kutotonhora. Zvikanzi no baby you are too hot, uri kutopisa zvekutodaro. Ndikati baby saka ndichazodzima zvaita sei? Zvikanzi baby hausi kuzofa wakadzima until further notice. Ndikati like really? Zvikanzi yes guys, I'm so happy. Nanzwa neboyfriend yangu kuti you are so hot. Guys, ndatombofungidzwa kuti pamwe nditori chipoko kana kuti nditori momochari, nditori chitunha zvangu, but I'm so happy uchiudzwa nemwe wako kuti baby you are too hot. Vakadzi vanofanira kudziya miri, vanofanira kupisa miri zvokuti baba ukwako akanga kuguma kudai so. Guys, I'm so happy kuti nhasi ndaiwana blambi yadead. Guys, ndandane time usingazivi chinhu chinombonzi blambi, but nhasi ndaiwana blambi iyoyo. Inge ndandichinyatsonzwa kuida pandaiti ji kudai so. Inge chita kunge ka ice cream chiti ndikaiti mumuromo kudai so. Ndobva ndaita Guys, I'm so happy. Ndanzina bai wangu inini ndinopisa. Guys, ndirikunzwa kufara. I don't know kuti vakadzi venyu vari kudziyawo here sezvandiri kuita inini. Guys, ndiri kupisa, inge chasima ndingopisa guys.